Mhado kachere mabuja tauya nadzo kamudzanyasi zuva rechimakumi mairi nopfumbamwe mwedzi wemhepo. Ipapa wamunanga nyasi watambira mubiyawo Cyril Ramaphosa wekusouth Africa kuti auye kovhura zviri pamutemo musangano nomutambo wezvokurima weZimbabwe Agricultural Show. Nyasi ipapa avhura akabva atoreketa kuti ndiri kuona zvisvinu zviri kuitika mukurima kweZimbabwe, ndakutoda kuti ndikopewo dhoiri racho, ndichakopa zvimwe ndichiendesa kwedu kumusha kuSouth Africa kuti vakopewo waite izvozvo. Iwe Munangagwa wapedza kutamba naRamaphosa wabva watokwira ndege pokari, kutekaira chere aiwa wanokona wakuru wenyika. Wabva watoenda ipapa kunyika yeVatican kunogara papa uko vari kuenda koita katombokanyaina papa. Pari kuziva kuti vari kutekaira kwemazuva akawanda sei. Rekai tinoramba takandoringa. Wari kumusangano wemabhizimusi ikweyo kuAgricultural Show waagoita wanhu vese wakatovhunduka kuti ko tagwirei ari kuitei ipapo. Apa anga ari kuedza kureketa naRamaphosa achida kuedza kuvaonesa kuti zvii zvavari kuita nokumanikidza varimi kutora zvikwereti kwachekuya. Mhanduwe chanje chopfene cheichi. Rekai tirambe takachiringa, asi zvatoita kunetsa vazhinji vanoringa nezveubasa hwehurumende kuti kohoko vari pekuita zvinofanira kuitiwa. Tagwirei anga asingafaniri kunge ari paanga ari ipapo. Kune vanoreketa makwai vari kuti ivo kwai chipatara cheArundale chiri kubhadhara mari nehurumende, chiri kutonyora matsamba ekuti tibhadharei mari nevanhu vatagorapa wakati. Unobva waita kuzvisaidi kuti ichokwadi chere. Rekai tione kana chiri chokwadi. Vanhu gorambai muchitoenda ikweyo nokutoti kuzvipatara zvedu vari kuramba kuti pakundoti mari idzo dzinenge dzakuisiwa dzoita kufuridziwa mhando yekuita zvibharuma chaizvo kusimba kuti iwande zvisvinu wasare nozhinji kuhomwe dzawo, zvinondorwadza. Asi kana chiri chokwadi ichi pari kuitiwa chizvinuba nokuti mari iyo dai yakatoendesiwa kuzvipatara zvohurumende vanhu vaikona kuita zviri nani. Kwaburikapo kare masoko abva kunzvimbo yeGweru kuti kwai home industry mhanduwe yoDST kwai yagwarashiwa nomwoto pokare. Pari kuziva kuti sei zvakonzerwa nei kana kuti zvataindira poi. Zvinoita kuhwadza izvi, zvinoita kuhwadza. Iyo mwoto iyi mhanduwe ikati iribe muridzi chere iyoyi. Rekai tirambe takaringa hedu kuona, asi muitikire wacho waakuita kuti vanhu vavhunduke. Kwai muZimbabwe anga ari kunzvimbo yeSouth Africa anonzi Edward Mwanandimai, mhanduwe kwai agobatirwa dzimba dzache nezvimwe zvaanazvo wakazvitengesa kuti waboye mari inoita mamiriyoni 11 yaakaba. Aiwa mhanduwe pakaita kunyangaritsa chaiko. Ipapa kwai Edward ndiye munhu anga ari kusenza pakambani isiri yoprofiti yomuSouth Africa mhanduwe kubva gore ra2014 kusvika gore ra2020. Achimora mhanduwe kumora. Nzvimbo yekuti abhadhare mari kwadzaifanira kubhadharwa aiwa akatoita zvachega mhanduwe kwakurega achobhadhara. Unobva wanatsa kuona kutoti aiwa paribe kana chizvinu. Anonzi Tanaka Mushambi ana makore 23 agoendesiwa kudare achinzi iwewe ukusenzesa imba yako seimba yetachiraini. Mhanduwe pakaita kunyangariwa. Anga ari kuita zvache kutounganidza vabvana ikweyo nevakadzi ikweyo kuti watengese miri yavo vari pamumba pachepo wachimubhadhara. Apa imba yacho iri kuMandara mhanduwe, nzvimbo svinu. Unobva waona idina yawe kuti pane zvimwe zvakaita kunyangaritsa chaizvo zvisvinu. Rekai tirambe takaringa ipapa kuti zvinopera nopapi chaipo.
kwaburika kuti wana MP mudare paramende waakutofunga kuti takachimbidza paya kureketa, takachimbidza kumedza tichada kutsenga, nokutoti wapwereta goreketa kuti aiwa ngawareke zvekuitisiwa mabasa akaoma kuti wadzoreke waitiwe kudzoreredziwa. Aiwaba, kwai zvatoita kuingedzera zvaakutorwadza zvaakutofinha. Tikati mazvionera mega kuti zvaakufinha, regai tione kuti zvinosvika papi chaipo. Kuno vamwe wambuya wagonzi wagogwarasha kuponda chaiko muzukuru wavo anga ane makore 4 waanyepiwa non'anga kuti ngawaite izvozvo kuti chikorwoza chitekaire zvisvino. Mhanduwe pakaita kunyangariwa usai kuti ko n'anga yacho iribe kusungiwawo nokutoti izvozvo aiwaba zvisvino baizvo regai tigoona hedu kuti zvinopera nekupi. Ipapa kwaiwa kuriwo zvemabhizimusi munyika vari kutoda kuzama kuti waite katombonyai naiye ED munangarwa, regai tione kuti zvichakoneka chere, zvichabudirira chere zvinenge zviri papi. Tinenge tichizokunyepai kana zviri kubudirira. Apawo izvezvi kwai kuno vanhu waenda koba wakapakata pfuti kunzvimboyo kwavalanda kubulawayo. Mhanduwe kwai watotora zviuru 14 zvomari kuAmerica. Unobva wasai kuti wakomana mari idzi dzese dziri kundochengetewa mudzimba. Imi haidiwi, regai tirambe zvedu tichiona kuti zvinoenda nekupi. Apawo mwedzi watabva Zimbabwe iri kupemberera kuti kwai takatengesa zvinhu kuEU zviri zvomari inoita mamirioni $25, $25 million pachirungu. Tikati hurumende iri kufara chaiko kusvino, regai tirambe takazviringa. Apa America yagoreketa kuti aiwa vanhu vekuZimbabwe taakuzivai, imimi kana muchida kutoti muuye konyoresa mapepa ekuti mupiwe mapepa ekuenda kuAmerica, motoenda kuSouth Africa kuti mozviitira ikweyo. Kana muri vekuenda ikweyo paribe kana chibodzi. Unobva watoona idina yavo kuti apa pakanyangaritsa apa. Regai tirambe zvedu tichiringa kuona kuti zvinoperera kupi. Magetsi anga achigaiwa nyasi kwai papa kuhange churu chibodzi $142 karibha 400 wakazvimira wega ni $53. Regai tione chinondohadza kutoti kwedu kujecha kuku anoramba achindonetsa magetsi pakaoma chaiko. Zimbabwe kiriketi yajiwa noSri Lanka, mhanduwe wajiwa zvinotoita kuhwadza. Tikundoti hasa wandogoedzawo mhanyo yakati wandei, regai tigoona kuti wanosvika papi nozvazvo. Zuva ramangwana kuri kutambiwa bhora rakadandi. Ipapa Bhikita Minerals Notero 1 wanenge wari kuhwapurirana. Apawo Ngezi Platinum noFC Platinum kuda kuratidzana masimba kamukoma nomunin'ina. Ipapa Scotland yaskotiwo ZANU-PF noDynamos iyo yakawambiwa mugore ribodzi noZANU-PF wanenge waripo pokare. Regai tione wachirwisana kuti wanosvika papi. Green Fuel kuchisumbanje painenge iri kuita zvomutonzimbe chaizvo kusimba bhora kuti mbana anosimba ipapo noticharamba takaringa. Apa Emos noChicken Inn vanenge variko kubulawayo wachiita kuita zvavanoita izvozvo. Regai tione kuti mbana achazowina, tinenge tichikunyepai. Apa toringa dziri kuitika pasi rese. SABC yambomisa basa Juliet Newell. Mhanduwe agoita kureketa kwaagoita nevamwe chiremba muSouth Africa vachireketa kuti aiwaba zvirikuitiwa noIsraeri zvizvi zvisvinuba mai otoona kutoti atoita kuvhunduka chaiko. Idiwi, regai tione kuti zvinosvika papi. Apa magetsi ekuSouth Africa gore rinouya ari kunzi ada kudhuritsa kupfuura zvawakanyepiwa. Panonyaya kapo, panonyaya mhanduwe. Regai tirambe takaringa kuti zvinoita sei, zvinosvika papi. Tinenge tichizokunyepai hedu.
ipapo pokare guta roTswane radhirisa dzimba dzanga dzakavakiwa naGeorge Asaba kuNigeria anogara imo muPritoriamo. Mhandiwe anga akaita kudziwaka kudhiritsiwa kusvinu. Unobva waona nayawe kuti yei pano nyaya chaipo. Regai tione kuti zvinosvika papi. Apa Ethiopia kureketa kuno kwaiyanyorana pasi noDangote, kambani yaDangote kuti waise panonadziwa fotereza imo muAddis Ababa. Wari kuti mabhirioni 2 anochidimbo awanyorana achawabatsira kuti wagoburitse matani mamirioni 3 ofotereza mhanduwe pagore nepagore. Hei zvawabedu wakutoita kuda tusvinu kudari. Nyika yoTurkey yati aiwa tichatengeserana chino bano waIsraeri wanonyanya kuita hunhu hwakaita kusunama chaiko. Regai tirambe zvedu tichiringa kuona kuti wanoperera kupi chaiko. Apa izvezvi Trump agototi aiwa vanhu vokuPalestine vari kuuya kunyika yedu tikuwada munyika yedu muAmerica mo. Aiwa zvinhu zviri kuitika izvi idi henona yawe. Regai tirambe takaringa kwazvinoperera chaiko. Kwanyasi mabujaiwa tagumira pano ndini wenyu mhandiwe onhau.